Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. But in this Michael Freeman Chingwaru, wakabva kurova mwana vaye vaposta reason yakaita kuti vaite se vaponde mukomana zvakadaro. Saka ma reason yavakaposta ka ndazofambira nyaya dzacho bva ndaona kuti haisiri iyo reason che yavakarovera mukomana. Reason yavakarovera mukomana iripo ndinayo, so stay tuned until the end of this video. Ndichaita se chakuratidzai. Saka pane iyo post yandawana yandaka display apa yanzi ndeipi panchita, that guy is real, his real name is Talent Chingwaru. Iro nderekuzvipa iro. His parents were both teachers at Murembe High School in Bindura. His dad taught us maths, but wakafa. Now moms wake ndo wasara, and he is the older brother in their family. Vamwe vangu vachiita se vangu vachitipa information yavanoita se yavanoziva. Next takuenda pa next post yezvatangwafa ngwafa. He used to be my maths teacher. Can I have the video? He used to be my maths teacher as well as that man. I am sure is a demon possessed. He claims to be a prophet God, prophet of God. The school is in his and registered under his name, and every female student that he passes through him, he asks for sex. I am even sure akaromba. He never eats or bathes ipo paya paari. He owns three expensive cars and still rents kuma avenues. Boys he beats up and girls he wants to sleep with them. His auntie is my best friend. That's why I know. He is not even a professional or a qualified teacher. He is just an A-level dropout trying to make ends meet out of to be making good money out of it. This man needs help more than jail. He was badly raised and went for days without food in Bindura town. I am sure he is. His past is manifesting. Next, takuona manje the real reason why akaita se why akarova mufesi yauya. Iyi reason iyi ndeyekuti bebereri airida rakarova ranga rakagarirwa nemufesi pamakumbo. Aiita se airida bhebhi iroro. Kana vanenge vachida kuona bhebhiri ndo riri pathumbnail ende riri pa video randatanga kukanda. Saka hi, what's up, what's your number? Maswera sei handina WhatsApp, ndine kambudzi asi ndafoira work. Zvanzi I will pass you, ndokubatsira until wapasa, don't worry dear. Zvanzi maita basa sei? Zvanzi sei kuita seiko? Ukuite mangwana after school. Good morning sei, God bless you, maita basa. So tiri kuona kuti ivo vanga vada kuteka advantage yekubatsira kwavanga vaita musikana uyu. Right, tichifambira nyaya dzacho zvakadaro, tamba neni mushe, your life will change. And say, this is very wrong. I have a boyfriend. I beg you, say, don't send such images to me again, my dabas. Yeah. Ndofunga baba sendwa manudes apo, obviously. Saka, ava takuchiona manje kuti why akaita se arova mukomana, because pazobuda chazvo chaizvo. Ukukurambwa ko ndopatitamba neni mushe, your life gets easier. Iwe Miriam, Marian, okay, asiwarara, okay, sorry kwacho, ndokupa maths set yawaita hauna muclass last week paya, ndinawo hopo afangonzi. Okay, thank you sir. Saka pakaipa guys nemufesi uyu kuti chii changa chamuita se chamugara. Ndo zvanga tinazvo. Thanks for watching, don't forget to subscribe to my channel. It's Bombshow Television. Apo patinenge tichiita se tichipa zvekupisa mushoma trendings, don't forget to subscribe. Thank you.